Thank you. Dieu saint, nous te remercions. As we gather together, Alors que nous sommes assemblés ensemble, for many of us on this holy Sabbath, pour plusieurs d'entre nous dans ce saint sabbat, first of all, we want to thank you premièrement, nous voudrions te remercier for your tender watch care over us, pour tes tendres soins envers nous and the safety that you afford to us. As we come to understand prophecy, as we come to discuss the fulfillment of your word, may each of us understand our personal duty and our corporate responsibility. I thank you in Jesus' name for all that you continue to do for us, in us and through us. I ask that you would anoint each of our minds and our bodies that separate to our personal needs and our personal desires, each of us may surrender ourselves and be ready and willing to be used by you at your calling, at your bidding. In Jesus' name, amen. I want to thank everybody for joining us today. As you probably can tell, I'm in a different location. And in many ways, this is a continuation of a theme that I've been discussing for several months now. But we intersperse this study with questions and sometimes divergent but important points. At least they seem important to me. And of course to some of you, because they're questions that you ask. I think the last time we met together was in March. And I did 2 presentations then. And that was a question and answer session. I've received a question today. It's about prayer. I wanted to mention this because prayer is a subject that I've been discussing over the past several meetings. I hope you'll all remember that several years ago, there was a study done which
ended up being called the 7 steps of salvation. Chatakapedzisira taakudana tichiti matsiko 7 ekuwana ruponeso. And that study was combined with another study Chidzidzo ichi chakazobatanidzwa nechimwe chidzidzo zvekare. taken from Matthew chapter 13. Changa chatorwa kuna Mateo chapter 13. Related to the parable of the wheat and the tares. Ine maererano neparable ye-wheat ne-tares. You'll remember, hopefully, Tinorangarira that when you combine those studies, kuti patinobatanidza mastudies iwaya, we can take the model of an individual person's experience, tinogona kutora model ye-experience yemunhu ari one, repentant, justification, sanctification, kutendeuka, justifyiwa, kusanctifyiwa, repentance, justification, sanctification. Kutendeuka, justification ne-sanctification. And we can break that down not just into those 3 steps, but into 7 steps. Izvi zvinogona kutsemurwa nepakati kwete mumatsiko 3 chete, asi anokwana kuita We matsiko can manomwe. lay that over the parable of the sower. Izvi tozozvivirikidza manje paparable remukushi wembeu, The story of the wheat and tares. nyaya yemawheat nematares. And you can take that model Unogona kuzotora iwewe model iyoyo of personal salvation yeruponeso rwemunhu ari individual, and you can upscale it to a corporate or a worldwide model. wobva waivirikidza manje pacorporate kana kuti model yepasi tendere. So you can overlay that onto a reform line or a timeline. Saka unogona kuvirikidza izvi pareform line kana kuti yatinoti timeline. And all that work has been done. Basa rese iri rakatoitwa. And I think it's useful, hopefully important, Asi ndofunga kuti that each zvakakosha. of you reviews those studies. Zvakakosha kuti umwe neumwe adzokere kuzvidzidzo izvi azvidzokorodze. When baptismal classes are done, Panoitwa maclasses erubhabhatidzo, it's my expectation, ndinototarisirawo, my hope, ndichivimba that what I've just discussed is taught accurately and correctly. kuti zvandataura izvi zvinotodzidziswa zviri accurate uye zviri correct. That's the backdrop of my response to the question. Ndo nyaya yangu yandiri kuruka pakuresponda kumubvunzo wabvunzwa uyu. Now, I've been speaking about prayer for many years, Ndandiri kutaura nezvemunamato kwemakore akawanda. and each time the subject comes up, I approach the same subject in a slightly different way, Pese panouya nyaya yemunamato ndinoiaprocha nenzira yakati siyanei, with different language, nemitauro yakasiyana, not to undo the work that has already been done, kwete kuti tikatanure basa iro rakatoitwa kare, not to fight against inspiration, kwete kuti tirwisanisane nemweya wechiprofita, but rather to add asi kuti tiwedzere and develop our understanding of prayer. tobva tava nekudhivhelopa kunzwisisa kwedu kwatinoita munamato. So recently, Saka manje I've been speaking about the subject of spirituality, ndandiri kutaura nenyaya yespirituality, and more specifically, tichinyanya kuva specific, because the question was asked of me, mubvunzo wakanga wabvunzwa kwandiri, the relationship between prayer and yoga. ukama huri pakati pemunamato uye
yoga. And you'll remember that I didn't use the word yoga. Munorangarira kuti handina kushandisa vara rekuti yoga. I'm going to express it this way. Ndichaitaura nenzira iyi. I use the medical term mindfulness. Ndakashandisa vara remedical rekuti mindfulness. Since I've been discussing this subject, Sezvo ndandiri kutaura nezvenyaya iyi, it seems to me people have become nervous zvinoita sekunge vanhu vaoneka kutya. and they say things like they don't know how to pray anymore or what should they be doing. Votanga kuti ina handichazivi kuti tinonamata sei, tinofanira kunge tichimboita sei. So the question that's been asked Saka mubvunzo wanga uri kubvunzwa uyu is that in the baptismal classes, ndewekuti muzvidzidzo zverubhabhatidzo, this person as a student was taught about the sower and the 7 steps of salvation. munhu uyu akadzidziswa nezvemukushi wembeu nematsiko 7 eruponeso. That was all fine, Izvo zvazvakanaka izvi, but they have noticed in their own experience asi muexperience yavo pachezvavo vakaongorora vakaona kuti that the subject of forgiveness is not discussed much. nyaya yeruregerero hainyanyi kutaurwa nezvayo. It's not mentioned in public prayer. Hainyanyi kutaurwa panonamatwa zviri public. And they're wondering, is this some new development in our prayer life? Votanga kufunga kuti chimwe chinhu chitsva here muupenyu hwedu tichinamata. So I just want to address this question in the following way. Zvangotaura mubvunzo uyu nenzira inotevera. According to my understanding, Ini sekunzwisisa kwandinoita, the subject of the parable of the sower chidzidzo cheparable yemukushi in connection with the 7 steps of salvation, maererano nematsiko 9 eruponeso, placing all of that information on a reform line or a timeline, paisa information yese iyi pareform line kana kuti patimeline, specifically the line of the 144,000, nyanye line re-144,000, and understanding that at a prophetic or a corporate level, tozvinzwisisa palevel iri prophetic kana kuti iri corporate, is still present truth. ichiri present truth. When it comes to an individual work, Patinosvika pabasa remunhu umwe neumwe, the work between God and a person, basa riri pakati paMwari nemunhu, though each of us goes through those 7 steps, kunyange umwe neumwe achienda through matsiko iwaya ari 9 in our lives, muupenyu hwedu, so there was a point in time where we were justified, pane nguva iyo takanga tichijustifyiwa, born into the kingdom of God, baptized. takazvarwa muumambo hwaMwari tikabhabhatidzwa. Yet despite that timeline that each of us goes through individually, Asi kunyange paine timeline iyo umwe neumwe anoenda mairi ari individual, there will never come a time when we will not seek for forgiveness. hapambosviki nguva iyo yatisingakumbiriri regerero. The question speaks about forgiveness, but I want to add the concept of repentance. Nyaya inotaura mubvunzo uri kubvunza zveruregerero, asi ndoda kuwedzera kutendeuka. On a line, we repent near the beginning, Line redu tinotendeuka kwekutanga kweline, but repentance is the work of a lifetime.
asi kutendeuka uku ibasa reupenyu hwese. It's not merely an act that you perform, Hachisingori chiitiko chaunoita ubva wapedza nacho. it's a mindset that you live in. Ipfungwa yaunorarama uri mairi. And too many of us believe that repentance happens after you commit a sin, Vazhinji vedu vanofunga kuti kutendeuka kunongoitika koga wapedza kuita chitema. I repent, I'm sorry I did that sin, Ndatendeuka, ndine urombo, ndaita chitema ichochi. but a closer study of the subject of repentance will show you Asi ukazoongorora zvikuru chidzidzo chekutendeuka unoona iwe kuti that in its broadest sense, mukuinzwisisa yakapamhama zvakadai, repentance is a way of living, a way of thinking. kutendeuka inzira yekurarama nayo, inzira yekufunga And nayo. a person would repent before they sinned. Munhu anotendeuka asati atotadza, Which means that if a person lived in a repentant mindset, they would never sin. zvoreva kuti kana munhu dei airarama nepfungwa ine kutendeuka mukati, aisambofa akatadza. So I don't know the specific situation that the question is referring to, Saka handizivi mubvunzo uri kurehwa nemunhu abvunza uyu kuti ukureve uri specific. but yes, we should always seek for forgiveness. We should always be in a mind or a state of repentance. Asi hongu tinofanira kuramba tichingokumbira ruregerero, tichingoramba tiine pfungwa dzekutendeuka. However, tataura according izvozvo, to my reading, ndichitarisawo kuverenga the spirit kwandinoita, of prophecy is clear mweya wechiprofita uri pachena, that private sin that we have committed kuti chitema chatakaita tadza is an tiri individual kwenyu work, ibasa remunhu ari individual, a work that we need to correct by ourselves. basa iro tinofanira kugadzirisa tiri tega kwatiri. And often it's not appropriate to speak about those sins in a public setting. Kazhinji hazvina kukodzera kuti titaure nezvezvitema izvi panzvimbo iri public. And Ellen White explains why. Ellen White anotitsanangura kuti nemhaka yei. So I'm not saying it's wrong to publicly ask for forgiveness, Handisi kuti zvakashata kuti tiende pamberi pechaunga tokumbira ruregerero. but I am saying that for the majority of our personal problems, Asi ndiri kuti kuzvizhinji zvematambudziko edu tiri most of ma-individual, the time we don't bring them forth at a public setting. kazhinji hatizviunzi pachaunga. Because the purpose of corporate prayer Ibasa remunamato wetakawanda changes from one situation to another, from one setting to another. unochinja kubva nesituation nesituation inenge iripo. So I'm not suggesting that the questioner is wrong. Handisi kusagesta kuti munhu avhunza zvakaipa kwete. I don't want to question their experience. Handisida kuvhunzurudza experience But yavakaita. as far as I'm aware, Asi sekuziva kwandinoita, movement position on forgiveness has not changed. position yemovement panyaya dzeruregerero haisati yachinja. But often it's not appropriate to talk about our personal sins in public. Asi kazhinji hazvina kunaka kuti titaure zvivi zvedu zviri personal paruzhinji. It's certainly in order to approach a leader or a spiritual friend or an elder to seek for help and support. Zvakanyanya kunaka kuti tiende kuma-individual leaders kana kuma-spiritual leaders kana ma-elders kuti tive tichibatsirika nekusapotwa. Questioner says, is there a need, is there a case to seek for forgiveness in public prayer?
Munhu abvunza anoti pane here case iyo inoita kuti titsvake ruregerero pakunamata paruzhinji. It's not wrong, Hazvina kushata, but sometimes it's not appropriate. asi dzimwe nguva hazvisi appropriate. So I hope that answers that question. Sandoimba kuti zvinopindura mubvunzo iwoyo. In our discussion of Acts 27, Mukutaurirana kwedu panyaya ya Acts 27, we haven't laid out the full journey hatisati tawaridza rwendo rwacho rwese from rwakazara Caesarea to Rome, kubva kuCesarea kusvika kuRome. but we've spoken about certain aspects of the journey, Asi takataura nedzimwe aspects erwendo urwu. and one that I've spoken about Iyo yandakanyanyotaura nezvayo is as the ship approaches Malta. ndeapo chikepe chinenge chakunosvika panzvimbo yeMalta. And you'll remember in that story, Tichirangarira munyaya iyoyi, everybody is praying to God, munhu wese anenge achinamata kuna Mwari, the believers, and we will say the unbelievers. vatendi neavo vasingatendi. And I mentioned that story in the following way. Ndakataura nyaya iyoyo nenzira inotevera, That they're all worshipping the God of the sea, kuti vese pamwe chete vari kunamata Mwari wenyanza, the God who controls the oceans. Mwari anokontrola makungwa. Hopefully you'll all remember that part of the story. Ndinovimba kuti tese tinorangarira chidimbu chenyaya iyoyi. I think I asked the question, Ndofunga ndakabvunza mubvunzo who that God was. kuti Mwari iyeye aiva Mwari upi. It's been a while now, and I don't know if we remember the question that I asked. Chachinguva asi handizivi kuti ticharangarira here mubvunzo wandakabvunza. So I hope you will understand why I'm asking that question. Ndinovimba kuti tese tinonzwisisa kuti sei ndiri kubvunza mubvunzo iwoyo. Because what's fundamental to our message Nekuti chiri fundamental kumeseji yedu, not separate to, but connected to the message of equality, zvisina kupatana asi zvakabatana nemeseji yeequality, is who is the God that we serve? mubvunzo wekuti Mwari watinonamata ndiani, What does that God look like? anomboratidzika sei Mwari iyeye, How does that God act? anomboacta sei Mwari iyeye, What aspect of our lives does that God control? paupenyu hwedu Mwari iyeye anokontrola maaspects api. The reason why I asked that question, Makandichibvunza mubvunzo iwoyo, or that series of questions, nemimwe mibvunzo yakawanda-wanda, is because we believe inyaya yekuti tinotenda that we serve a God that doesn't change. kuti isi tinonamata Mwari asingachinji. I think we all believe that. Ndofunga kuti tese tinotenda izvozvo. If you turn to Malachi chapter 3, Ukaenda kuna Malachi chapter 3, verse 6, ndima ya6, and I'm not looking at the context of this passage, handisi kutarisa context yendima iyoyi, from just taking it, to put it bluntly, just taking it out of context, just reading the verse as it stands. handiri kuibudisa mucontext yayo, ndichingoverenga vhesi sezvariri.
So hopefully that's given enough time for the translators to find the verse. Malachi 3:6. Malachi chapter 3 ndima ya6. For I am the Lord, I change not. Nekuti ini ndiri Mwari, handishanduki. Now, this has been one of the cornerstone verses that not only this movement, but Adventism has promulgated. Iyi ndiyo imwe vhesi iri pafoundation iyo yekuti kwete movement ino asi chisavadha chese chakabatirira. You might not think that this is one of the cornerstones of our movement's position, but it is. Unogona kufunga kuti haisiriyo cornerstone yeposition yemovement yedu, asi ndiyo chaiyo. Maybe a verse that you are more familiar with Pamwe imwe vhesi yamunogona kunge muchinyanyoziva nezvayo is the idea that we serve the God who at the beginning shows you the end. Ifungwa iya yekuti tinonamata Mwari uyo ari pekutanga anotiratidza magumo. You're all familiar with that concept, Iyi pfungwa iyi tese tinoziva nezvayo. that the God that we serve Kuti Mwari watinonamata is the one that doesn't change. ndiye uyo asingashanduki. You're familiar with Isaiah 28, Tinoziva Isaiah 28, which we often misapply, but speaks about line upon line. iyo yatinombotadza kuaplya asi inotaura nezveline upon line. And there are other passages that speak about this God who shows what the future will look like. Pane mamwe zvemapassages anotiratidza kuti Mwari uyu anotiratidza kuti kumberi kuchange kwakamira And sei. if we were to have an open study, you'd be able to answer how we know what the end will look like. Dei tatiine chidzidzo chiri open taigona kuzopindura kuti tinoziva sei kuti magumo akamira sei. Because it's the same as the beginning, Nekuti zvakangofanana nekwekutanga. as it was in the days of Noah, as it was in the days of Lot. Sezvazvaiva mumazuva aNoa, sezvazvaiva mumazuva aLot. So we serve this God that doesn't change, Saka tinonamata Mwari uyo asingashanduki. and yet this movement has been confronted. Asi movement ino yakawanikwa ichiconfrontwa. What have we been confronted with? Chiiko icho changa chiri kuti confront. The idea that challenges our most cherished positions. Pfungwa iyo yekuti inochallenja mamaposition ataibatirira kwaari chaizvo. That the God that we claim to serve Kuti Mwari uyo tinotaura kuti tinonamata has changed. ashanduka. That God has changed so many things Mwari uyu achinja zvinhu zvakawandisa about themselves, pamusoro pezvake, about an understanding of who we are, pamusoro pekunzwisisa kuti tiri vanani, about our humanity, pakunzwisisa umunhu hwedu, how we should view one another. kuti tinofanira kuonana sei. We see change after change. Tinoona shanduko pamusoro peimwe shanduko. Perhaps the most stark change that we can see Pamwe shanduko yakanyanya kukura yatinoona, because the closer we get to the end, the more accurate the language is. nekuti apo tinonyanyoswedera kumagumo, language yacho The more direct it is. inotanga kuva accurate ichiramba yakuita direct. So when you go to the spirit of prophecy Patinoenda kumweya wechiprofita, and you have all this list of rules, pova nelist yemarules ese which we call the anoiswa reform vows, atinotaura kuti mareform vows,
And all this prophetic information, neinformation yese iya iri prophetic, all handed down by a God who changes not, zvese zvichigamuchidzwa kubva kuna Mwari uyo asingashanduki, not even in a generation, but in a few short months. kwete mugeneration yoga asi mumwedzi mishoma, Less than 60 months, pasi pemwedzi 16, we have fundamentally changed our understanding of end time prophecy. takashandura zviri fundamental kunzwisisa kwatinoita ma-end time prophecies. Our opponents Ava vanopikisana nesu will tell us that we are in rebellion, vanotudza kuti tiri mukumukira, outright apostasy, kuti takatorashika zvachose, complete apostasy. takatorashika zvachose. But we believe Asi tinotenda isu we have got a reasoned position for these changes. kuti tine position inotori nekurizina mukati kumaposition atiinawo aya. We have not thrown out the Sabbath, Hatina kurashira kure Sabata, but in the context of our message, it has taken a back seat. asi mucontext yemeseji yedu Sabata rakambotora chigaro chekumashure. Now our focus is on the human, Focus yedu yapane munhu, the golden rule, golden rule, the admonition given in the book 1 John. admonition inopiwa mubhuku ra1 John. If we don't know how to love and respect one another, Kuti kana tisingazivi kuti tinodanana sei uye kuremekedzana sei, our religion is worthless. kutenda kwedu hakuna maturo. And yet we are people of the book, Asi tiri vanhu vebhuku, and therefore it behooves us to answer this question to ourselves. naizvozvo zvinotsvaka kuti umwe neumwe azvipindurire mubvunzo iwoyo. It behooves us. It's important that we understand Zvakakosha kuti tinzwisise and answer the question for ourselves. tozvipindurira mubvunzo uyu umwe neumwe. Who is the God that we serve? Mwari watinonamata ndeupiko? What is the nature of that God? Mwari iyeye watinonamata akambomira sei? The reason we have to ask that Mhaka iyo tinovhunza izvozvi is because everybody serves or worships a God. inyaya yekuti munhu wese anonamata Mwari. More than any time in history, Zvakanyanya kupfuura nguva ipi zvayo munhoroondo yapfuura, that God comes in many shapes and sizes. Mwari iyeye anouya mumashapes akasiyana nemasizes akasiyana. I spoke recently, or I uploaded an article, I can't remember which now, Munguva yapfuura ndakataura kana ndakaisa article handicharangariri kuti ndezvipi, that spoke about a change or a shift in organized religion. yaitaura nezvekushanduka kuri kuitika mureligion iyo iri organized. And you can clearly trace this phenomena throughout the world. Unogona kuronda chiitiko ichi pasi tenderere. It's more noticeable in some countries or some regions than others. Zvinonyanya kuonekera mune dzimwe nyika kana mamaregion kupfuura mamwe. When I spoke to people about this Pandakataura nezvevanhu pamusoro penyaya iyoyi in the movement, mukati mesangano rino, some people saw this as something positive. vamwe vakatoona kuti inyaya yakanaka kai.
I don't believe it is. Handifungi kuti chinhu chakanaka ini. But what it explains or identifies Asi chazvinotsanangura kana kuti chazvino is the identify inbuilt need of a human being chinhu chakavakwa inidi yakavakirwa mumunhu to believe in kuti atende and worship uye anamate something above or higher than themselves. chimwe chinhu chiri pamusoro pake. Now you may think the following comment is trivial, Unogona kufunga kuti komenti inotevera idiki, but it isn't. asi haisi. It's something that's happening before your very eyes, Chinhu chiri kutoitika pamberi pemaziso ako. and many of us in the movement, Vazhinji vedu musangano movement ino, especially all of our children, kunyanya-nyanya vana vedu, and I would argue the vast majority of our young members, ndotoagiwa kuti vazhinji vemamembers vedu ari young, are all being swept up in this phenomena. vese vari kutsvairwa nechiitiko chakadai. The phenomena of independent religion. Chiitiko chereligion iri There's a independent. term that has been coined. Pane vara rakaumbwa. We all know what the word guru means. Tese tinoziva vara rekuti guru kuti rinorevei. We may have a different understanding or connotation of that word, Tinogona kunge tiine kakunzwisisa kakasiyana kuti rakarerekera kureva chii. but we all have an idea that it's a teacher, Asi tese tine idea yekuti guru mudzidzisi, a thought leader, munhu anotungamirira nepfungwa, often sent by God, anowanzonge akatumwa naMwari, who is there and who is able to impart wisdom to us. anenge aripo uye anokwanisa kutipawo ruzivo. And whilst we may not worship this guru, Apo tinogona kunge tisinganamati mudzidzisi iyei, we will definitely bow down to them. tinotomupfugamira chete. Some literally, Vamwe vanotopfugama zviri literal, some physically. vamwe vanotopfugama vachitoenda pamabvi avo zviri physical. So there's a new phenomena that is taking the world by storm. Pane chiitiko chitsva chiri kutora nyika sechamupupuri. And the term that I want to use to describe them, Vara randoda kushandisa kuzvitsanangura izvi, it's not one that I made up, handisiri ndakarigadzira, is the new gurus. ivara rekuti maguru matsva. And I want to identify them in a different way that you will all be familiar with. Ndoda kuva-identify nenzira yakasiyana than iyo munogona kunge muchivaziva nayo. Social media influencers. Avo vanoshamarara vachiinfluenza pamasocial media. These social media influencers Masocial media influencer aya are the new gurus. ndo vava maguru kana vadzidzisi vatsva. If we were having a discussion now, Kana dei tatiine discussion yatatiri kuita izvezvi, I would ask you where this all began. ndaikubvunza imi kuti zvakambotangira patiko zvese izvi. And after getting several wrong answers, Mashure mekunge tawana mhinduro dzakawanda dzisiridzo, what would I do then? ndaizoita sei? I would ask you all to hold up your phones. Ndaikuudzai kuti torai mafoni enyu
mutarisi. Why would I do that? Sei ndaidaro Because what is the single most important phenomena nekuti chinhu chakanyanya kukosha chiri single chakakosha chii that has shaped and molded the 21st century? chakaumba kana kuvaka century ye21st century It's not just the phone. haisingori phone koga. I'm going to say the first bit, then you can finish it, even though I can't hear you. Ndichataura vara rekutanga imopedzisa kunyange ndisingakunzwi. It's not just the phone, it's the... haisingori phone chete chii. So I hope you all got the right answer. Ndoimba kuti mawana mhinduro yakanaka. Many of us didn't. Vazhinji vedu hatina. In France, we failed. Kuno kuFrance vatadza. My translator's laughing, so give him a chance. Muturikiri wangu ari kuseka saka ndamupa chance. It's the iPhone, of course. Ndiyo iPhone. Now, the reason why this is significant Mhaka iyo zviri significant. is because I want to contend that the iPhone is a subject of prophetic significance. Inyaya yekuti ndoda kutotaura kuti iPhone isubject yeprophetic It's a significance. prophetic phenomena. Chiitiko chine chiprofita mukati. Now, I know some of you said the internet Ndoziva kuti vamwe venyu vati internet. because you picked that up from Elder Tessie's studies, and that's correct. Nekuti makazvitora kuzvidzidzo zvaElder Tess, zviri correct. But I want us to remember, Ndoda kuti tirangarire. we talk about gender equality as that is the message, Totaura nezvegender equality tichiti ndiyo message yedu. human rights, Human rights and all of these kindred themes. nemamwe matheme akangosiyana-siyana iwayo akafanana. That's all true. Ichokwadi, zvese izvi chokwadi. But the foundation of our message Asi foundation kana hwaro hwemessage yedu has to be the God whom we serve. anofanira kunge ari Mwari uyu tinonamata. Because there are people in our movement Nekuti kune vanhu mumovement yedu who are so intrigued at the world vanoyevedzwa zvikuru nenyika and its prophets nemaprofits ainayo and its science nesayensi yainayo that they're willing to hold on to all that the world has to offer kuti vanotoshuvirayo kubatirira kune zvose izvo nyika inopa. equality, Equality, egalitarianism, egalitarianism. but because they look to the world so strongly, Asi nemhaka yekuti vanozotarisa nyika neziso rakasimba chaizvo, they're willing to also follow the world vanotovimbawo kumukutevera nyika into secularism. kuti vapinde mune inonzi secularism. And one of the tools for that, Chimwe chetu yezviitiko izvi people don't fully realize, chisinganyatsi kunzwisiswa nekuongororwa nevanhu is social media influencers. ndivo vatinoti masocial media influencer. Now, I'm not arguing that they could not exist without the internet, Handisi kuti inini havagoni kuexista pasina internet kwete, but it's getting the internet into your pocket that has revolutionized, that has changed the world. asi kutora internet toisa muhomwe dzedu izvo zvachinja kana kushandura nyika. And who is the latest guru?
Ndianiko guru uyo wechimanje manje? What's their name? Zita ravo vanonzwani? In fact, does this latest guru even have a gender? Guru uyu wechimanje manje anotori negender. This new God that people are beginning to serve and worship. Uyo Mwari akutanga kunamatwa nevanhu. And what is the name of this genderless God? Zita reMwari uyu asina gender ndianiko? Is it Jehovah? Ndiro Jehovah here? Elohim? Elohim here? Or Chat GPT? Kana kuti Chat GPT? I want us to see the similarities between these gods. Ndoda kuti tione mufanano uripo pakati pevamwari ava. That people are forced to personify AI. Kuti vanhu vanomanikidzirwa kuti vazvifananidze neartificial intelligence. But they don't know what gender it is. Asi havazivi kuti ine gender ipi. Now, if that's the latest new guru, Kana iriyo guru iri latest iriko mazuva ano, who was the first? wokutanga ndiani? We all should know the answer. I've given it already. Tese tofanira kuziva mhinduro, ndatoipa kare. The inventor of the iPhone. Uyo akasika iPhone. What you may not realize Chatinogona kunge tisina kuona is that Steve Jobs ndechekuti Steve Jobs was not out to make money. nyaya yake yakanga isiri yekuti aite mari. This was not a technical adventure. Adventure yake yakanga isingori technical adventure. It was a spiritual adventure for him. Kwaari yaiva spiritual adventure. He went to look for God when he was a young man. Paakanga achiri murume wechidiki akaenda kunotsvaka Mwari. And not being able to find a guru to train him, Atadza kuwana guru anomudzidzisa. he decided to create one. Akafunga kuti regai ndichigadzira ini. Not only for himself, but for all of us. Kwete kuzvigadzirira ega, asi akatigadzirira tose. And thus was invented the iPhone. Ndokugadzirwa kwakaitwa iPhone. It was his way Yaiva nzira yake of giving you individual access to knowledge. yekukupai access iri individual kuruzivo, To truth. kuchokwadi. And everybody knows what truth is. Munhu wese anoziva kuti chokwadi chii. God. Mwari. So we need to understand Saka tofanira kunzwisisa who is the God that we serve. Mwari watinonamata ndiani. Because there are many competing voices. Nekuti kune mazwi akawandisa ari kukwikvidza. And as we see that we align ourselves with the world, Patinoona kuti taakuzvinanganisa tichizvialaina nenyika. or more accurately, the world aligns itself with the truth, Kana kuti tichizvitaurira zviri accurate, nyika yaakuzvinanganisa nechokwadi. that when we begin to believe similar things, Patinotanga manje kutenda zvinhu zvakafanana, we need to be careful that we don't imbibe all the ideas and philosophies that the world has to offer. tinofanira kuve tiri careful kuti hatizomwiriri kune maphilosophies nemaideas ayo tinopiwa nenyika. We need to be certain Tinofanira kunge tiri certain about the God that we serve maererano naMwari uyo tinonamata. and how God does indeed
change uye kuti Mwari mazviro kwazvo through the anochinja various dispensations. kuburikidza nemadispensation akasiyana siyana. And though you may not fully appreciate it Kunyange tisingazviappreciate zviri full because of the nature of the studies we do, maererano nenature yezvidzidzo zvatinoita, the subject matter, subject matter, the commandments we focus on, macommandments aya tinofokasa paari, the golden rule. golden rule. When you think about all of these things, Patinofunga pamusoro pezvinhu zvese izvi, the material that we use, material yatinoshandisa, our focus on political material, focus yedu pamaterial iyo iri political, this notion iyi pfungwa that religion is dead and culture rules, yekuti chitendero chakafa, culture ndiyo inotonga, which I would caution all of us before we run down that path, izvo ndinopa caution kune vanhu vese tisati tamhanya nenzira iyoyo. because of all of these things, Nekuda kwezvinhu zvese izvi, we are in danger. tiri padambudziko huru. We're in danger of not only forgetting the God that we serve, who that God is, Nepadambudziko kwete kwega kukanganwa Mwari uyo watinonamata kuti Mwari iyeye ndiani, but we're also in danger of actually forgetting or rejecting that God even exists. asi tiri padambudziko rekutokanganwa kana kutozoramba kuti Mwari ariko. That is a fatal mistake, in my opinion. Iyi imistake yekufa mukufunga kwangu. People never reject God Vanhu havambofi vakaramba Mwari and offer a vacuum in God's place. vobva vakupa vacuum pachinzvimbo chaMwari. They offer a substitute. Vanokupa substitute. The reason for that Mhaka is because yeizvozvo in our very being, in our very nature, ndeyekuti muhunhu hwedu kana munature yedu God has implanted something within us. Mwari wakadyara chinhu icho matiri mukati medu tese. An element, Element, a spark, spark, an element, a spark of divinity. kuveswa moto kweumwari. Every human being has this within them innately. Munhu umwe neumwe matiri anazvo maari, anotozvarwa ainazvo. And it's like a magnet. It points us towards God, towards divinity. Inoita kunge magnet, inotikwezvera kuna Mwari. The Bible speaks about human beings being created in the image of God. Bhaibheri rinotaura nezvevanhu vachisikwa mufananidzo waMwari. It also speaks about this idea of being a counterpart of God. Inotitaurirawo zvakare nepfungwa yekuti tiri macounterparts aMwari. This is not to bring God down to our level, Hakusi kuti tiunze Mwari kuti adzike kuuya kulevel yedu kwete, but to bring us to God's level. asi kuti vanhu vatorwe vaendeswe kulevel yaMwari. A counterpart Counterpart can mean different things, zvinogona kureva zvinhu zvakasiyana, but it means a partner. asi zvinoreva kuti partner kana It umwe means wako. something that balances something else. Zvinoreva chinhu chinobhalansisa chimwe chinhu. It has this idea of making something complete. Chine pfungwa iyo yekuzadzikisa chinhu chimwe. This is why God
At creation, ndo mhaka Mwari pakusikwa created two of every kind. pamavambo vakasika zviviri zviviri zvezvinhu zvose. This is why marriage is what it is. Ndo mhaka wanano iri zvairi. All of these are representations or models Zvese izvi zvinhu zvinomirira kana kuti mamodels of two divine beings coming together. Ema-beings maviri ari divine achiuya pamwe chete, isu And God. naMwari. We normally call it the human and the divine. Tinowanzo kuzviti munhu naMwari. But I contend that we have a spark of divinity within us. Asi ndinototaura kuti isusu tine divinity yatiinayo matiri. And that should not surprise you. Hazvifaniri kutikatyamadza izvi. Because who rules in heaven today? Nekuti ndiani anotonga mudenga muzuva ranhasi? The divine or the human? Mwari kana munhu? We know Tinoziva that Jesus took humanity into heaven. kuti Mwari akatoenda nehumunhu kuenda nawo kudenga. So if humanity rules heaven, Saka kana humunhu huchigona kutonga kumusoro kudenga, it should not come as a surprise that we have a spark of divinity within us. hazvifaniri kutikatyamadza kuti tine divinity iri matiri. As we venture along this dangerous path, Apo tofamba panzira iyoyo iri dangerous. Ellen White calls it a narrow path. Ellen White anoidaidza achiti nzira yakatetepa. Don't deceive yourselves Musazvinyengera into thinking this is just the subject of gender equality. muchingofunga kuti ingori nyaya yegender equality. It is, Eho, ndiyoyo. because it's the test Nekuti ndiyo test that identifies the God that you will serve. inotiratidza kuti iwe unonamata Mwari upi. In connection with the first 4 commandments. Maererano nemacommandments mana ekutanga. But the reason why this path is so narrow and dangerous, Mhaka iyo nzira iyi yakanyanya kutetepa uye as many of us are beginning to see and realize, inyaya yekuti vazhinji vedu vakutanga kuona nekunzwisisa, especially if you give your children a phone, nyanya ukapa mwana wako foni, or you have your own phone, kana kuti iwewe uine foni yako, and you have Facebook or Instagram or Twitter on that phone, uine Facebook kana Instagram kana Twitter pafoni iyoyo, to name just a few, kungotaura mashoma, you need to realize, unofana kuona, and I'm not making this into a conspiracy, handisi kuzviita kuti inge iri conspiracy kwete. I'm not saying it's sin to have a phone or to have these apps, Handisi kuti chitema kunge uine foni iyoyo kana kuti unge uine maapps iwaya, but they make life dangerous. asi zvinoita kuti upenyu hunge huri Not because it's dangerous. wrong to view that material, Kwete nekuti zvakashata kutarisa material iyoyo, because in the context of the great controversy, nekuti mucontext yehondo huru they're not just designed to take you away from God, hazvina kungogadzirwa kuti zvikubvise pana Mwari, as a distraction. sedistraction. They are replacement theology. Itori theology iyo inotoreplace. They are there to replace the true God. Zviripo kuti zvireplace Mwari wazvokwadi. In the words of the article I think that I've posted, Mumazwi article iro randakaposta, down with organized religion, pasi nereligion iyo yakarongeka,
Viva la independence. If I could say that. Pamberi ne-independence. Independent religion is what the world is enjoying today. It's the renaissance of that. Religion iyo iri independence ndiyo iri kufarirwa chaizvo nenyika mazuva ano. And one of the things that people who have left the movement have done, are doing, Chimwe chezvinhu icho vanhu vakasiya movement chavakaita kana kuti chavari kuita, have done, are doing, and believe chavakaita, chavari kuita uye chavanotenda is that they've grown up. ndechekuti isu takura isu, They don't need this movement any longer. hatichanyanyi kuda movement inoi zvakanyanya. We have given them all that we could give, and they no longer need us. Takavapa zvese izvo vainida and vachichatinidi. They chafe, which means that they rub against the restraint that organized religion imposes upon them. Vanopikisana neizvo zvinoitwa neorganized religion. They don't need the restriction that this movement imposes. Havachanyanyi kunida ma-restriction ayo atinopuwa neorganized religion. They don't need to come together for worship services. Havachisinei nekuuya pamwe chete vachinamata. They can learn the truth from Netflix. Vanogona kudzidza vega chokwadi kubva paNetflix, as well as they can from a presentation that the movement offers. sezvavanongoita vachidzidza kubva kupresentation iyo inoitwa nemovement. I'm not trying to portray these people as sinners. Handisida kuedza kuunza vanhu ava ndivaratidze senge vatadzi kwete. I'm not trying to portray the people who produce these things as wicked. Handisi kuda kuzama kuunza vanhu vanoprodusa zvinhu izvi sekunge vanhu vakashata. But what I am saying is this: Asi zvandiri kutaura ndezvezvi, we need to open our eyes tinofanira kuvhura meso edu and see how the forces of evil are consolidating their powers, kuona kuti maforces ewakaipa ari kuunganidza masimba as Ellen avo, White advocates we should be doing, sezvakataurwa naEllen White kuti tinofanira kunge tichiita. and we need to be intelligent. Tinofanira kunge takangwara, tiri When intelligent. she says Protestantism, Catholicism, spiritualism, Paanoti Protestantism, Catholicism nespiritualism, if you think kana uchifunga that means we go to the Baptist Bible Belt in America, kuti zvinoreva kuti toenda kuBaptist Bible Belt rekuAmerica, or Rome in Europe, kana kuRome iri kuEurope. and I don't know where your favorite place for spiritualism is, Handizozivi kuti kuspiritualism nzvimbo yako yaunofarira yaunoenda ndeipi. if you still have the Adventist mind that that's where you are looking, Kana uchiri nepfungwa yechisavadha yekuti ndo kwatinenge tichitarisa, you're wrong, wakarashika. because those forces, those powers Nekuti maforces aya kana masimba aya have already consolidated. akatobatana kare, They haven't conspired together. havana kumbouya iri conspiracy pamwe chete kwete, But these are the new gurus asi ndoka maguru avako who have azvimanje-manje, infiltrated every aspect of your life. vakapinda muma-aspects ese eupenyu The hwako. latest one offers to teach you anything and everything under the sun. Iyo yakauya yachimanje-manje inokupa kuti kudzidzise chero chingava chii pasi pezuva.
There are members who think kana kuti mamembers vanofunga they can go to this false god kuti vanogona kuenda kuna vamwari vavo venhema, this new guru guru uyu mutsva, who will teach them the message. otovadzidzisa meseji. Can you imagine that? Munobvapafungawo ipapo. They're going to go to the new gurus to teach them the message that came from the true living God. Kuti vochienda kumaguru matsva iwayo kuti vanodzidziswa meseji iyo yakabva kuna Mwari chaiwa zvokwadi. And the reason they give, Mareasons avanopa, it's easy, iri nyore, it's accurate, inotaura zviri it's accurate, accessible, inowanikwa nemunhu wese, compared to the old-fashioned way of understanding the truth. tichienzanisa ne-old fashion way yekunzwisisa chokwadi. What it took this movement 30 years to achieve Izvo zvakatorwa nemovement ino makore 30 kuti tive patiri. on your medium to God, Pamedium yako kuna Mwari, on your iPhone, paiPhone yako, you can work out, not in 30 years, but in 30 seconds, unogona kungozvigona iwe kwete nemakore 30 asi ne30 seconds chaidzo. it looks seductively simple. Zvinoratidzika kunge zviri nyore chaizvo. Seductively good. Zviri seductively good. Zvakange zvakanakisa, zvakaisvonaka. And I'm not saying it's not intriguing and it's not exciting. Handisi kuti hazviyevedzi kana kuti hazvinakidzi. I'm not even saying don't look at it. Handisi kutomboti musazvitarisa kwete. What I am saying, Asi ndiri kuti each of us is on a dangerous path called the narrow path. umwe neumwe wedu ari panzira iyo iri dangerous yatinoti nzira itete. This is the battle for your mind. Ihondo yepfungwa dzedu. And the way it's being prosecuted Nzira iyo iri kurwiwa nayo. the way this warfare is being managed or handled Nzira iyo hondo iyo iri kumanejwa kana kuti iri kurwiwa is to challenge and replace the true living God. kuchallenja yobva yareplace Mwari wazvokwadi. And you may believe that you follow equality, Unogonawo kutenda kuti unototevedza nzira that you dzeequality, would die for the truth, kuti unotofira chokwadi. but if you're doing that and worshipping the wrong God, Asi kana uri kuzviita iwe uchinamata Mwari asiriye, I can't with honesty say no God. handigoni kutaura ndiri honest ndichiti haasi Mwari, hausinamata So I Mwari. say another one. Saka ndotaura mumwe. You might go a certain distance Unogona kufamba distance imwe on this path, parwendo irworwu, but as predicted, asi sezvakapredictwa you will fall into the wicked world below at some point in your journey. pane imwe point munzira yako, murwendo rwako unodonha wicked world below. And I want to tell you, Ndoda kukuudzai, there are people watching today in this Yeah. study kune vanhu vari kutoona muzuva ranhasi chidzidzo chinechi who have already fallen off the path vakatodonhera, vakadonha kubva panzira, are in the wicked world below, vatori wicked world below, and they don't even realize it. havatombozvioni. When we go to the book of Acts, Patinoenda kubhuku raActs,
chapter 27. Acts 27. Of course, it goes into 28. Inozopinda mune chapter 28. But this is the story Inyaya, for this movement, iyo movement ino, for this time, panguva ino, the foundation of which hwaro uho, is to discover for yourself ndewekuzvidiscavhera iwe pachezvako. which God you serve. Unombonamata Mwari upipo. Because everybody is worshipping the God of the ocean. Nokuti munhu wese ari kunamata Mwari wenyanza. No one is just sitting there doing their own thing. Hapana munhu akangogara ari kungozviitira chinhu chake ega. When faced with a life and death situation, Apo takatarisana nesituation yeupenyu kana rufu, everybody is worshipping their God. munhu wese ari kunamata Mwari wavo. We are, Tiri, the Levites are, maLevites vari kunamata, and so are the Nethinims. kunyange nemaNethinims. Don't deceive yourselves Musazvinyengedza into thinking that you are special or unique, mukufunga kuti iwewo uri special kana kuti wakasanangurwa, that there is no God, kuti hakuna Mwari, that it's a figment of the creation of the human mind. asi ifigment yezvigadzirwa zvepfungwa dzemunhu. Let's pray. Ngatinamate Holy God, Mwari vatsvene, as we consider apo our experience tichitarisa maexperience edu up to this point in time, kusvika panguva ino yatiri munguva, as we understand our experience through the lens of the great controversy, apo tinonzwisisa experience yedu neziso rehondo huru, may each of us settle in our minds dei umwe neumwe aingagarisika achigadzikana mupfungwa dzake that this is a battle for our soul, kuti iyi ihondo yekurwira masouls edu, a fight for who will win our affections. kurwira kuti ndiani uyu achahwina maaffections edu. May we realize Dei taingazvinzwisisa our very being kunzwisisa umunhu hwedu demands that we worship. kuti hunodhimanda kuti tinamate. We may be in the world, Unogona kunge uri munyika, we may use technology, tinogona kushandisa technology, but help each of us asi tibatsire umwe neumwe wedu not to bow down to the new gurus, tisapfugamira vamwari vavako manje manje, to not reject you, tisakusiyai. It's my hope now Chishuwo changu izvozvi that I and the others with me kuti ini nevamwe vangu vandiinavo will make a personal commitment to you tive necommitment iri personal kwamuri, to ourselves, kwatiri that we will be co-partners kuti tinge tiri maco-partners, co-laborers, vashandi pamwe chete neni, that we will fulfill our role kuti tigozadzikisa maroles edu as being your counterpart. kuti tinge tiri macounterpart enyu. In Jesus' name, Muzita raJesu. amen. Amen.